Mamuka sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi brother Nashi muri sei zvenyu, ndagadzirawo ghost account, ndiri kukunyoreraiwo confession yangu. Ndinozviziva kuti kutaura kwandiri kuita vanhu vachandituka vachiti uri hure small house, sezvo masmall house achingonzi vanhu vanongoda kungoparadza misha yevanhu. But I hope kuti vanhu vachatanga vandibatsira vasati vandituka. Vamwe vachati wakazvitsvakira nekuti wainge uchida kuroorwa nembinga, chigarazve nembinga yako. Vamwe vachati ndiri munhu asina kugutsikana nemari, ndokusaka ndiri kusangana nemaproblems andiinawo. Asi ndichikutumidzirai message yangu mukoma, ndikudawo kuti muri yeZimbabwe inge ichindibatsira, nekuti ndine nguva dzekuti ndinotomboita sekunge ndava kurasika njere apa kana ndikataura neumwe wangu kuti wadii wambofamba neni. Handichazivi manje kuti chitendero here chaakazondimanikidza kuti ndinge ndichizojoina chitendero icho chandava kunamata. Ndatova muMuslim, iye hake anopinda kumasowe. Ndiri kutya kuti upenyu hwangu huchazogumira munzira ndisati ndatombova amai. Anoti kana ari kunoku kuDubai anenge achienda neni kuchechi semuMuslim, but vanhu vanoziva ari munhu wekumasowe. Mukomana nyaya yangu yakatangira ndichiri kuZimbabwe kuBorodale. Ndava nemakore akawanda ndisingachazivi kuona dzimwe hama dzangu. Pandainge ndichishanda mukomana pandainge ndichigara kuBorodale, ndainge ndichishanda as a maid. Ndainge ndiri musikana ainge akabva kumusha. Ndainge ndiino zviroto zvekuti ndainge ndichazokwanisa kuwanawo murume aikwanisa kuzondiroora anenge aine mari. Why? Mukomana ndakazvarwa ndiine bhodhi yakanaka. Ndiri mushava, handisi mutsvuku, asi ndine bhodhi yakanaka yaitemesa varume musoro. Pandainge ndichiri kumusha ndakatanga kushanda pamba pevanhu vainge vakapfuma. Vanhu ivavo vaifamba nemotikari dzinodhura maRange Rover. Vainge vari vanhu vaya vanonzi imbinga, vanhu vane mari dzavo. Saka paiva paine mumwe murume uyo aingogara achingouya nguva nenguva, asi murume uyu ainge asingagari muBorodale, ainge angoriwo friend yevanhu vandainge ndichishandira. Varidzi vemba vaimuremekedza nekuda kwekuti anozivana nevanhu vakawanda. Saka aiwanzo kuti kana akasvikapo pamba pandainge ndichishanda, kana ndikatumwa kuti ndinge ndichinomuvhurira gate, mukomana aingonditarisa onyemwerera zvake, zviya zvekunditarisa mahips angu. Most of the times ainge asingakwanisi kuti ange achitaura neni because aiwanzo kufamba negirlfriend akazova mukadzi wake. Asi pose paaiuya aidonedza mari mukadzi wacho asingazvioni. Ndobva ndatoziva kuti anenge atondidonedzera 100 kana kuti $200. Mukomana kamari ikako kaaindipa ndiri yainge itori mari yakawanda. Akazotova serious neni, but haana kutanga nekundisvitsa shoko. Ainge ava kungoti akabva kumba kwake paanenge achiona kuti anenge aine mukana, aiuya obva andipa magroceries. Ndainge ndava kutodyawo grocery raainotenga kuPick n Pay. Ndava kutodyawo bhifu nekutodya chikafu chakatonaka, ndichitosamusikawo kuti sei murume uyu andivavarira kudai. Aiti kana akauya aindipa mari. Akazotanga kudhila nasecurity ainge ava kushandapo pamba ipapo, nekuti pakazogumisidzira pava nasecurity. Security ndiye waainge ava kupota achifonera achienda kumaoffices kwake, uko kwaainge achizonopiwa mari. Aindivhara zvake, but aiuya nemari iyo yaanenge anzi ange achindipa. Sezvo ndainge ndisina communication navo baba ava, ndainge ndisingazivi kuti vainge vachindipa mari, but yainge iri mari yainge yakawanda. Chavaingotaura chete kwandiri, vaiti kana vakawana mukana, mukadzi wavo munhu aingogara ari pafoni, nazvino munhu uya wekuti anongogara achida kungozvitarisa muglass. Saka vaikwanisa kungowana mukana wekundichonya
votongozevezera kuti handidi kuti uite zvavakomana, wazvinzwa here? Ndikatoziva kutoti painge paine nyaya. Saka mukoma ndakatanga kufara ndikati munhu ane mari kudai ari kutotiwo ane mafeelings neni, but dambudziko rainge riripo rainge riri rekuti ainge aine mhuri yake. Ndainge ndisingadi kuti ndige ndichipinda pakati pake nemhuri yake. Akazondikumbira nhamba. Mukomana she ndakavapa nhamba baba ava. Ndaiti kana ndichitaura navo dzimwe nguva ndaimbova ignore, ndichiti zvavari kuda kuti tinge tichiita zviiti, because ndakavabvunza kuti imimi kana muchida mafoni numbers angu muri kuda kuti zvizoita sei. Vakati tichataura paWhatsApp. Tava paWhatsApp pacho ndaiti kana ndikavabvunza zvinhu zvinenge zviri serious about mashoko avainge vachindiudza ekuti he finds me to be attractive, ndichivabvunza kuti then what, zvichazoita sei after ndakubvumai, vainge vasingandiudzi mashoko aindigutsa mwoyo wangu. Saka vakazonditi nezvandainge ndiri I don't deserve kuti ndige ndichiramba ndichingoshanda as a maid. Vakati uchazogumisidzira wamitiswa nezvevakomana zvemuno muBorodel, uchamitiswa uchifungidzira kuti ucharoorwa. Hazviroori vasikana vanenge vakaberekerwa kumhuri dzisina mari, unongomitisiwa woita baby mama. So ndakamubvunza kuti zvinondoita sei, zvainge zvakafanana, iye ainge aine mukadzi. Ndainge ndava kuda hangu kuti ndige ndichisimuka ndichibuda munyika ndige ndichienda kuSouth Africa. By then ndainge ndatova apply passport. Ainge asingazvizivi kuti ndainge ndiine passport. Akaita sekunge akapanika, akabva ati kwandiri ndichakutsvakira basa kuDubai. Ndokuzoya kwandakaita kunoku kuDubai. Ndakauya kunoku ndichinzi ndainge ndichazotsvakirwa basa. By then tainge tatomborara tose kakawanda. Saka vabereki vangu vakafara chaizvo apo pandakavaudza kuti ndo nyaya yainge iripo, upenyu hwangu hwainge huchazochinja. Pandakauya kunoku kuDubai ndakatanga kugara muapartment yakanaka. Handina kumbogara kuhotel ini mukoma. Ndakatosvika kunoku kutori neapartment yainge yakandimirira. Asi chakangondirwadza ndechekuti ndakasvika ndikawana kuti mainge muine hembe dzainge dzirimo dzemunhukadzi. Akati hembe idzodzo dzainge dziri dzemudzimai wake. Akadzitora akadzipisa. Not sure kuti akandiudza chokwadi oro aindinyepera. Ndakamubvunza kuti maguchi ose awa auri kupisa ivo havazomatsvake here? Akaseka akati nemari yandiinayo haatozivi kuti ane hembe dzimwe dzaakasiya kunoku kuDubai. Apartment yainge yakanaka. Ndakaudzwa kuti painge paine umwe muIndia uyo wandaifanira kuti ndinge ndichizoona kana ndazorora. Iye akabva achizodarikira kune kwaainge atumwa kuChina, ndokubva aenda. Ndakazoti ndazorora ndokubva ndachizofonera nhamba dzainge dziri pabusiness card raainge andisiyira, rainge riri regold business card racho iroro. Ndakabva ndachizoudzwa kumaoffices kwandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoenda. Ndakaendako ndikaudzwa kuti each and every month ndainge ndichazopiwa mari. Ndo pandakatanga kufunga zvichitanga kuklika mupfungwa dzangu kuti panapa ndatova small house, hakuna kubasa kwandakaunzwa kunoku. Saka ndakabva ndachizongogamuchira situation yainge iripo. But mukoma zvaakandiudza ndo zvakandivhundutsa. Akanditi usambofa wakabata pamuviri as long as tichiri kunoku kuDubai. Ndikati why? Akati kwandiri kana ukabata pamuviri usina marriage certificate unotongerwa rufu. And aigara achiti kwandiri time yacho haisati yakwana. Ndakachema usiku hwose paakandiudza kuti ainge asingade kuti ndige ndichibatira pamuviri. Akati chazotanga kuita bonde after wabva kunoiswa implant. Ndakaenda mukomana she ndikabva ndachizonotora mapirits efamily planning. Akanditi kana ukangoita mistake yekuti unoita nhumbu, ndiri kukubvisisa nhumbu iyoyo nekuti kunoku unosungwa, plus hazviite kuti unge uchiita mwana wangu zvaizvezvi. Mukomana she ndiri munhu wekuti handitendedzwi kufamba, ndinogara ndiri mumba, and handitendedzwi kuti ndinge ndichiita mafriends. Chandinongoita ndechekuti ndinobuda ndoenda kuchechi ndodzoka, and most of the times ndinongonamatira mumba, because isusu semamuslim kunamata kwedu kwakasiyana nemanamatiro anoita maKristu. Saka mumba unokwanisa kutongonamata mumba, and ndinenge ndichingoverenga bhaibheri. Vanoriti Koran, bhaibheri racho iro randinoverenga. Saka zvinondibata. Iye ane freedom of choice, anokwanisa kuita zvake zvechipostori, but inini
akanditi ndinoda kuti unge uchiita Muslim. Ndinongogara ndakapfeka iwawawa mazidrezi anoti haadi kuti vanhu vange vachiona kuti ndine body structure yakanaka. Ndigere murifa mukoma, ndinorarama upenyu hwakanaka. Hanzvadzi yangu anotofamba nemotikari iyo yaakatengerwa nemurume uyu, but it is not official mukoma. I'm just a girlfriend. Kunyange zvikanzi ndiri small house, but small house inodawo kuti unge uchinzi uri small house uinewo kamwana kako kamukomana, kuitira kuti unge uchikwanisa kudzikisawo midzi. Zvino ndingagoti midzi dzakadzika papi apa ndisina mwana? Akauya kunoku mukomana Ashe, of course bonde tinoita, but anogara achingondirangaridza kuti haadi kuti ndinge ndichizobatirawo pamuviri. Vanengina vangu vanotombouya kunoku vanongoti isisi makaropafadzwa, makakomborerwa henyu naMwari. Chandinongoda kungomutenda nacho ndechekuti kana iri sehanzvadzi yangu ari kumubatsira because atovawo sponsor. Saka handizivi kuti achandichengeta kusvika rini. Plus chimwe zvekare chinondivhundutsa mukoma, ihembe dzandakawana dzirimo muapartment mandinogara. Handizivi kuti ihembe dzemukadzi wake here zvechokwadi kana kuti it was a previous girlfriend. Handina chandinacho mukoma Nashe. And mari chaiyo chaiyo inini handina mari yandingati ndinogara ndiinayo because everything is paid for. Anenge achingobaya mabhatani ariko kuZimbabwe achingoudza vanhu vanomushandira kuti vange vachinditengera zvandinenge ndichida, kana motikari yandinoshandisa iri muzita rekambani yake yekunoku kuDubai. So I'm just waiting for him. Handizivi iye anoti anondida, anoziva kuti background yangu kwandakabva kwairwadza sei, saka akangoti iwewe you are my queen, but nguva haisati yakwana yekuti unge uchizondipa mwana. Handizivi kuti ari kuda kuti nditange ndambomirira kusvika mukadzi wake mukoma. Handidi kuti ndige ndichitaura zvakawanda kikikikiki. Okay, ndakazoenda kuprayer room mushure mekunge ndatanga kurota zviroto zvandainge ndisinganzwisisi. Ndairota ndiine pamuviri, asi ndiine pamuviri kudaro mwana aizobviswa usiku nezvimwe zvimuka zvandainge ndisinganzwisisi. Ndairota dzimwe nguva ndakamira ndiri mumvura ndobva ndawisidzirwa mugomba, but ndiine nhumbu yobva yatobva. Saka ndaizoti kana ndikapepuka ndaizotanga kuchema. Ndakabva ndachizozvibvunza kuti asi chii chiri kumboitika, kasi munhu uyo akaromba. Ndakabva ndachizoenda kumosque. Saka ndinowanzokuenda kumosque, but kune prayer room yemaAfricans kuAlquasis. Handina kumuudza. Ndakaenda because ndainge ndichida kuti ndinge ndichikwanisa kuwanawo minyengetero yekuti ndinge ndichiita mwana. Ndakazviita in secret. Ndakapinda ndikagara pasi sevamwe sezvatinoita pachinamato chedu. Ndakaendawo kumberi kuti ndinge ndichizonyengeterwa. Prophet vakanditarisa nguva refu vasingatauri, asi vakazomira vakabva vachizoti kwandiri, mwanangu handikwanisi kukunyengeterera. Ndakashamisika ndikati kwavari kuda kuti kudii? Vakati matambudziko ako awakatarisana nawo akakurisa. Handisi kuda kuti ndinge ndichikunamatira nekuti zvauri kuda zvichaitika, ende zvaitika zvichazodudza kufa kwako. Zvichireva izvo kuti dai vakandinamatira ndingadai maybe ndakatokwanisa kutobatira pamuviri ndatova nevana, kutaura kudai. But vakati kana zvazadzikiswa zvinozodudza kufa kwako. Ndisinganzwisisi. Saka ndakabuda ipapo ndikatanga kuchema, ndakaskrima. Ndakagara mumotikari mangu ndichichema. Ndakadzokera kuapartment ndikatanga kurasa zvose zvinhu zvaakanditengera. Ndine manecklaces epure gold akawanda. Randainge ndakapfeka zinecklace regold raakanditengera kudhura because is very flamboyant pazvinhu zvose zvaanoita. Ndakatomboriflasha mukoma Nashe, but ndakazoritsvaka kekeke. Ndava kutya kuti kana akazouya akandiona ndisina aikwanisa kuzondirova ndikazopinda bhizi. Saka mari mukoma Nashe, mari dzimwe nguva handiibate, inenge ingori mukadhi iro rinokontrolewa naaccountant wake wekunoku kuDubai. Mukoma Nashe, upenyu hwangu hahuna kana kumboshanduka. Vanhu vanondiziva vanonase kunge ndiri kurarama a soft life. Ndinoshuva
kushuvira kuva nemurume pandinenge ndichinzwa kuda, but ndinenge ndingori locked in ndiri indoors. Foni yandinoshandisa mukoma akanditengera foni seizvezvi akabva mukunditengera imwe iPhone, anomboita mazuva nayo, handizivi kuti anenge achimboita sei nayo, ndinozoipiwa, but anenge achitoziva kutoti ndiripi, kungobuda otozviziva kuti ndaenda kupi, otondibvunza achiti nhai madzimai ko muri kuenda kupi, ndobva ndatodzokera kumba because zvemutauro handidi. Kunyange hangu Mwari vakaita sekunge vainge vandisimudzira ndikabuda muhomemade kwandainge ndichishanda kuBorodale kusvika ndava kuno kuDubai, but kusmall house wacho huri kundirwadza. Handina mwana, dai ndainge ndiine mwana ndo chishuviro changu chemoyo wangu, dai angondibatsirawo ndangozadzikisa chishuviro chemoyo. Kunyange ndikasamuona zvegore rose, I'm not a cheating type. Kunyange paakatanga kusangana neni akatoshamisika kuti musikana akanaka sewe wanga uchiri wakakwana, ndikati yes, ndanga ndakamirira the correct man, zvikatomukatyakamadza because I am an honest person. Saka handingambomuchiti nemari yaainayo yakawandisa. Maapartment mangu ndinoita sekunge ndinogara muhotel, ndinokwanisa kuita kana 2 months ndisingazivi chinonzi kugadza poto pastove, but hey, life it gets lonely. Handitendedzwi kuita mafriend unless kana ndatanga kuwiriranawo nevamwe vakadzi, but vakadzi ava vatoriwo masmall house vevanhu vakuru kuru vekuZimbabwe, and ivo futi vatoriwo pamahwani kuno kwakazara masmall house embinga dzekuZimbabwe. Sekuno kwandinogara tingori masmall house tega tega, tinenge tingori lonely. Apa kuti muiti association akambonditi kuruda kudzidziswa chihure nevanhu vava kuda kutanga kuwirirana navo ivavo, because ndainge ndava kuwirirana nomumwe mukadzi anotodanana nemunhu atoriwo nemari dzake. Dzimwe nguva anokwanisa kugara asingazivi murume for more than 2 kana kuti 3 years akangogara, but zviri nani. Ane vana vake vaviri, one waakaita previous marriage, then another one waakazoita ava pamurume. Zviri nani, she does not get lonely. Saka ndaipota ndichienda kumba kwake. One day ndakati ndichidriver ndichibva kumba kwake ndakashaudwa mukomanashi ndikanzi don't even drive that car, stop it right there. Ndakazongoona pava kusvika vamwe varume maArab vakabva vauya vakanditi ma'am, we kindly ask you to get into the back seat. Ndikaenda kuback seat, vakatarisa mukoma, vakatora foni yangu vakaivhura handisi kuti vainge vachitsvakei. Ndokubva umwe wacho azoti, do you know kuti it is not allowed to search for pornographic material munomo munyika, unokwanisa kusungwa. You know, as someone that gets lonely, panewo dzimwe nguva dzekuti unopedzera wava kungosechawo uchingoona vanhu vanenge vachifadzana nyama dzavo. Ndikaapologize, ndikakumbira ruregerero. Paakazoti auya kuno, it's like he's a narcissist. Akatotanga kutoseka akati, nhai madzimai, ko mava kuita zvekupota muchiona mapono muri mega, munenge muchida kuti zvinge zvichizoitwa sei kana mapedza kumaona? Ndakaramba hangu ndakanyarara, ndava kutonzwa kuda kutochema. Dai ndainge ndiine mwana zvingadai zviri nani. Mukoma apa nditendedzwi kuti ndige ndichiita mafriends. Ndiri kuda kubvunzawo imiwo vedare, ndinofanira kuti ndinge ndichisarudza chiiko? Ndotsvaka here umwe munhu online anenge ariwo kumhiri kwemakungwa seni, ndongobva kunoko kuDubai, munhu anokwanisa kuzondibatawo zvakanaka. Ndinotya futi kuti kana ndikangosiya imba iyi mapoto atiri kuchaisana, but iye anoti ndiri mukadzi wake. Hama dzake dzinongoti uri mukadzi wehanzvadzi yedu ende tinokuda. Kana kuti ndogara ndichingoshandisiwa semashandisirwo andiri kuita asi ndiine mari, handichazivi kuti ndiri munhu here kana kuti ndingoriwo mudziyo ndakangofananawo nejewelry dzakazara imo muno mumba. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ukaona munhu ava kuti handichazivi zvino kuti ndiri munhu here kana kuti ndakangofanana nemudziyo wemumba. Ya, munhu anenge adzamisa pfungwa. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava
mucomment section. Zvakangooma azvo vedhuwe, pakaipa ekuti unozvarwa wakanaka, then you come from a very poor family. At the end of the day mwana anozopedzisira futi awira mumaoko evanhu vasiririvo, nekuti vane mari vanenge vachingoti aiwa uyu anokodzera kuti ange achiva wangu, zviri nani kuti ndimuite small house. Saka vari kubvunza ivo vari kuti ndozvifambisawo sei, ndotsvaka here partner, someone wekuti anondibvisa kuno kuDubai onditora as long as ari kumhiri kwemakungwa ndotangidza upenyu patsva. Vari kuti ivo vange vachizofa vasinawo mwana zvinovarwadza. Ichokwadi here chekuti muDubai hanzi kutoriwo nedzimwe nzvimbo wekuti kune mahouse wives ari masmall house evanhu vane mari, hanzi mazuva ano masmall houses avo anogara muDubai. Pakaipa hanzi takatowanda tiri kunoko tinotongozvigarirawo, kunyange murume akauya kana akasauya unenge uchingoti chero ndichichengetewa. As a woman, would you want that type of a lifestyle? Tell me what you think mucomment section. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndava ne3 months kubva zvandakasvikawo munyika ino yeSouth Africa. Upenyu hwangu hwose ndainge ndakazviudza kuti South Africa never, but love mukomanashi, ndakasangana nemurume wangu paWhatsApp. Ndainge ndiri mune rimwe group iro randaiwanzowana masongs anenge achitrenda, sezvo ndainge ndisingakwanisi kuwana data at all the times. Saka ainge ari admin wegroup. Ndakazoita musikanzwa mukoma ndikamutumidzira picture rangu after ndatorwa mapicture ndiri kuchurch neiPhone. Ndakaita sekunge ndiri kuda kuforwardira umwe munhu, ndikabva ndati very sorry, let me delete. Akatanga kundinetsa achiti senda futi mapictures iwawo, ndoda kumaona zvakanaka. Akazondipfimba. Mukomanashi ndainge ndava pakuvhima marriage, ndainge ndaneta nekuramba ndichingoshandisiwa nevakomana vasingadi kundiroora. Ndikati ndava kutoshandisa a new strategy ende yakashanda, munhu akanakirwa neni. Ndikati manje ukazvinonokera meno hako, pane umwe munhu ari kundinetsa, ari kuti ari kuda kunditizisa. Ndakatoshamisika, ava kutoti ari kuda mafone numbers amai vangu vakataurirana. Ndokubva ndachizopiwa mvumiro naamai yekuya kuno kuJoni. Zvese munhu anoitawo zvekudriva motikari dzemauber, saka dzimwe nguva anokwanisa kungobuda pamba, kungava kuri kuma 1 am kuma 12 am. Saka pose paanobuda mukoma, especially late at night, kana tatomborara, kana kuri kunzi musi iwoyo waanobuda anenge abuda tisina kusika bonda, handisari ndichirara zvope dzakanaka mukoma, ndinosara ndichidzipwa. Mumba munotopinda munhu uyo anenge ari black and ndinotomunzwa achitoseka paanenge achipinda pagedhi. Apa ndinenge ndiri kuhope, ndototanga kutochema ndiri kuhope ikoko ndichiti munhu uya auya kuzondishungurudza, anoita zvaanoda neni mukoma. Pandinomuka chinondishamisa ndechekuti mablankets anenge akapetwa akaiswa paside, nemapilo akatopetwa akaiswa paside. Kunyange zvikanzi ndinenge ndakapfeka night dress, ndinozotozviona kuti ndinenge ndisisina kana chandinenge ndakapfeka. Uku ndechitoonekwa kutoti ndiri munhu abva mukurarwa nemunhurume. Zvakaitika ndiri kumaperiod ndikashamisika ndisati ndabatira pamuviri, ndokusaka ndazouya panapa mukoma kuti zvandiine nhumbu haizokanganisiki here, mwana wangu haazokanganisiki here kana kuita miscarriage, because ndichiri kuenda kuperiod ndopandakamuka murume wangu abuda aenda kubasa rake. Ndokubva ndachizoona kuti pedhi rangu randainge ndakapfeka ndainge ndarikururwa rakadyiwa mukoma kuita sekunge rainge radyiwa negonzo. Ndichiona mafufu everywhere epedhi randainge ndakururwa randainge ndakapfeka. Zvinondishungurudza zviri kuitika kwandiri. Apa I'm pregnant. Ndakataura namama, because mama vangu everything ndinovaudza. Ndikati mama, ndozviri kuitika kunoku. Handisati ndakamborota hope dzakadai. Mama vangu vagara vaine grudge natete
hanzvadzi yababa vangu. Saka vakabva vatoti ndiye Evelyn, hakuna umwe munhu, not a real name. Vakati hakuna umwe munhu, zemu Roy rekupedzisira ndikuda kuenda kunomutuka. Ndikati mama musadaro, because hatisati tava neevidence. Mama vangu vari kuda kuti vange vachiita go back to sender. Pandiri kupukana napo ndepekuti mama vangu vatogara vaine muroyi wavo wavari kutozviudza kuti ndiye munhu ari kuvaroyera mwana wavo, which is very dangerous. Vanokwanisa kuzonogadzira munhu asina mhosva, ende murume wangu vanomureverera, vanoti he will never have akaita zvinhu zvakadaro. Saka handisi kuti ndiye, but at the same time handisi kumureverera because munhu haufi wakamuziva. Handisati ndakambosangana nespiritual warfare yandiri kusangana nayo pari zvinozvi. Ndinodawo kuti mundibetsere, hazvizivi kuti ndo zvinoitika, ende chinondishungurudza mumwoyo mangu ndechekuti zvinhu zvacho zvinongoitika asipo here akomana. Kana aripo akarara usiku hwose aripo pamba, hapana kana chinomboitika mukoma kwandiri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Hanzi handisi kuziva kuti zviri kubva nepi, ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma muri sei? Please post my story. Makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakazoita mari mugore ra2024. Ndainge ndichiitawo zvekudhiraivha, ndichidhiraivhira mumwe muindian uyu takazomurova big time mukoma. Pane pandakatumwa neumwe dhiraivha, saka ainge atori senior driver. Tainge takalodha magroceries, taifanira kuti tinge tichienda kunomadhilivha kuZambia. Hatina kuzoyambuka border mukoma nashe. Magrocery aya takatoenda tikatonomadhilivha nechikare. Painge patori neorder, tikaenda tikanodhilivha. Truck tikatongori dhamba zvedu, takadriver truck tikadzoka tikarisiya zvedu muBait Bridge. Ndokubva senior driver vachizomufonera vakati toda mari dzangu, vakatanga kunetsana naye. Saka vainge vachikweretana mari, then ndokubva tachizongotiza paya tikatombogara around Bait Bridge tichisvika kuzosungwa, but takazototravela mukoma nashe tikatonzoka kuHarare. Saka ndokuita kwandakaita mari. Ndiri kuSouth Africa ndakambogara neumwe mukadzi, she is a single mom. Akandishungurudza, aindibata rafu mukoma. Ndairarama life yainge yakaoma yekugara ndichingonyengerera mukadzi achindiratidza kuti iye ainge asisina basa neni. Chakazondirwadza ndechekuti iye akazondiudza kuti ainge akarara neumwe murume. Apa achindiudza izvozvo ainge asingachadi nezvangu. Ndobva tachizosiyana, but kumuda ndaimuda mukadzi iyeye. Saka taigara tichingotaura pamafoni sevanhu vainge vakambogara vose, achiti kuda ndaikuda, but iwe wakazongobhaisa, but ainge ari iye akabhaisa. Saka ndakazoti ndaita mari ndikamuudza kuti ndainge ndava kugara muZimu, akati uchafa nenhamo izvezvi. Saka dai ndakaramba ndiinewe ndikadai ndava kutogara kuZimbabwe ndichitambura. Saka ndakazoti ndaposta picture yemotikari yandakabva mukutenga, ndinotofamba neRaptor mukoma kutaura kudai. Saka akabva andibvunza kuti motikari iyoyo yainge iri yani. Ndikati motikari yangu. Akati unonyepa, ungaitenga Ford Raptor iwewe. Ndakabva ndati ndichakutumidzira bhuku remotikari. Ndikamutumidzira, akati iwe AI. Ndikati alright, iri bomb. Saka mukoma akazoti auya kuno kuZimu, aidrove. Ndikaenda ndikanomuona ndiinayo vabereki vake anatsano. Iko zvino zvanotongotaura neni, vari kuda kuti ndinge ndichitora mwana wavo back, but zvinhu pazvainge zvakaoma. Vaitosimbisa hama yavo vachimuudza kuti aifanira kuti ange achizosiyana nemunhu akaita seni. Mukadzi uyu ndinomuda, handizivi kuti ndo zvinoitika here kana kuri kunzi ukagara nemunhu anenge ari mukuru kwauri kuti anenge akatongo kuconfuse mind zvekuti kunyangwe ndikada kuita move on nemusikana anenge ari wezera rechidiki kwandiri, ndinenge zvichitongondibhohwa, ndinenge ndichitongoda wangu munhu iyeye. Saka ndine tuma option. Ndanga ndafunga kuti ndige ndichitsvaka mukadzi futi mukuru kwandiri kana kutora uyu wandakajaira akandikumbira ruregerero akati she will never repeat again. Alright, tomboti ndati ange achiuya kunoku kuZimbabwe
ndiri kuda kuti vanhukadzi vange vachindibatsira, ndingamuisa sei pakona zvekuti iye anogara pasi tova kamusha? Ndinoita wekuita sei? Ndimi kavanhukadzi munozviziva kuti kana murume akanzi akuisai pakona anenge aita sei. Please, ndinokumbira kuti mungondinyorera, angava ari 5 mapoints kana kuti 4 mapoints, ndobva ndangoita copy and paste ndoisa munotebook rangu, then ndonotora munhu wangu kuSouth Africa ndobva ndachizogara naye. Ndinenge ndichingoshandisa map iyoyo yamunenge mandipa. Please, ndiri kukumbira vedare, musazondiseka. Yo vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi musandiseka vedare because munhu wangu ndinomuda. Ngatitaurei navo mucomment section.